Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadi wazukuru. Takazimba sekuru. Ani babanje balirani. Anganja nikumba kuli sei. Aiwa kumba kanaka matambudziko. Sinkani za farasmendo zandukhala ndikupeza basi. Anza inawu zeruza ndilungoona chete. Icho kwada sekuru. Farasmendo kukhala kumalini mwe. Anzi ruvu alisikupera mkati memusha. Icho kwada icho cha sekuru. Makhala makwatama tutukhale tukumala palibe. Anzi mafamba makafamba kuti zvipera asisikupera. Icho kwada icho cha sekuru. Tangulanyi mukukhala mukulekera kuzimalize mwepo siku dzimba mukhala muzimba. Anse mchitaza kuzvipedza imimi kuzhinzwa makafamba mukuzhinzwa. Losaka takayakwa mwana sekuru takafamba chokwadi zvikuramba kupera. Kati atende kuna sekuru. Yopo ndochokesera njoka pomwe katsopano baba. Anzi iwo ndakakubvisira nyoka manje kayo. Unga sekuru. Ankhwala yamwe watatenga kuwana. Anzi mshonga wakautola kupi? Pano murume anogara kuna Tsenga. Udakwanza chambo? Anzi wakagadzira chambo. Chambo. Anzo kautola uchigadzira zvinhu zvanga wakanganisirwa here. Unga sekuru. Oliwa nkhani yako. Ndifuna ndikuthandize nzukulu la nkhani yako. Anzi taula nhawu yako mzukulu lati ndikubatsire. Ini ndairi mambanje. Saka mbanje ndobvabiwa yese mugadhini mumwe. Yakandidzipa noti andiwanisa mari chigayo nchiwana hembe dzokupfeka ndiri kumusha. Saka ndikati hapo ndandirwadzoyo. Ndike nditsvaka anomushina kuti apenge zvabvuzi zvaita zvisirizo. So ndobva ndaenda kunotora murume uyoyo. Vanhu ano mina ndikugadzira. Saka ndakashamisika mai ndakatadzi ndakazopepuka papa yakusangasana ropa rohuku mushonga waishandisa. Aita akachera gomba waisa shoka yake ofushira matako. Gizmo mbani. Anzi gizmo njani? Ndio nzukulu. Ndio mzukulu. Unga sekuru. Shabona nzukulu. Anzi zvakanaka mzukulu. Tatenda sekuru. Saka mwana akazokasira kubata kumaprofita kuti ndozviripo. Indi kupedza kutora mushonga yakipisa ndaenda nayo kumaprofita ndichita hapa zvinopera. Ndambofamba kuenda nokupi zvichingozvibatiwa chete. Saka ichokwadi nokuzvibatira maoko ndandabata ndasingazivi kuti zvichazosvika pastage ivi. Zvasvika kuti zvauda kutondipandukira. Ndakazviita shwa sekuru. Tangulanyi udalekera kuzvichosesa. Anzi sei wakarega kuzvibvisisa. Aiwa zvakabviswa. Pakuyamba tangulanyi ukalekera kuzvichosesa. Anzi pakutanga sei wangasingazvibvisise. Ndaidadza maprofita saka vanga chingondiitira zvisirizvo vanga vasingazivi zvanga vachiita. Vachiti mhepo tadzitonodza. Mhepo dzacho dzaitobva dzatokwira. Hapana chavakandibetsera nacho. Kuzosvika kuti ndiyo kwamuna sekuru makazondinunura makabvisa mamhepo yacho. Ana dzina Yehuda mbani. Anzi ane zita kunzi Yuda ndiani? Iye hanzvadzi yangu. Arukwana. Ari kupi? Ari kumusha kudando kapiripiri uko. Shabona nzukulu. Anzi zvakanaka mzukuru. Tatenda sekuru. Nkhani yamufite ndikupeza. Anzi pane nhawu yeuloya ndiri kuona. Nembo. Anzi akaiswa nyora here. Unga sekuru akaiswa nyora. Shabona akakhala ikhona nembo tinkhala tukumalamala. Anzi zvakanaka kana akaiswa nyora zvinopera. Aiwa tazvinzwa sekuru. Tangulanyi mukwera mwekhani ivanza mwe muri kukwera nayo. Anzi sei mauya mega anaibvanza hamuna kuya nawo. Ana evhanza vakuramba uya kuna sekuru.
no hanzvadzi yangu inonzi Winai yamakambotsanagudzana nezvayo. Ana nkhani ofiti kamwe. ane nawe uroyika we Ndokunzoka takadaro sekuru kutaura muchiita muchinzi havana kumira zvakanaka. Si pamwe panzukuru. aona baba mzukuru Kubwera. anzi kuya nouya Siyafuna kuti akhala bwere zvasigiride pamwepa. hanzi kuya kwachaita uya ada kuya zvesikireti zvekuhanda chunga yari yega Kuzvimba. ukundinzwa Aiwa sekuru tikuzvinzwa yada kuti asauye ega. Si pamwepa ndokhala nkhani imwe yakuchitira pamwepa singazi vache ankhala ali mkulu kugreja pamwepa. hanzi ipapa apa nhau yakuitira izvozvo nenge mukadzi wake mukuru kuchechi Ichokwadi sekuru. Mbani kugreja pamwepa ngazache. kuchechi uko anenge ali basa rei Ndamai pastor. Nakuri muntu wenzena akakhala pita kugreja panango muntu ankhala mutsogolori achipata. hanzi kusangoti munhu wese akaenda kuchechi anogona kugara ari mutungamiriri asachibata zvinhu zvakaipa Ichokwadi sekuru ndosaziva kwatinako ikoko. Ndikakhala ndopeza Ivanzi mwe palibe ni mwana mbozi. hanzi kana ndakaona pana Ivanzi havana kana mwana mwe chete Ichokwadi sekuru. Haana kana mwana chiberekero chakaita. Saswero mbani. hanzi aswero ndiani Muning'ina wangu. Ndakakhala ndopeza mwepa. andagara ndichiona ipapapa Angakhala kulewa ati ndina mwana mbozi. anogara achitaura kuti ndine mwana mwe chete Ichokwadi sekuru. Angakhala lewa ati ni mwana mbozi ngazi. Ano mwana umwe chete chokwadi sekuru. Tendaimba. hanzi tendai ndiani Tendai. Aiwa tirasika mufamily. Chabona nzukuru. ari zvakanaka muzukuru Sisaswero mwe nzukuru. ari kuti saswero ye muzukuru Ndakakhala ndopeza mwepa. ndagara nditarisa ipapa Ndokhala ndokupeza akazi ankhala ngalolere pamwepa ngakhala kufika singo pamwepa. hanzi ndichimutarisa vakadzi vakatorora chaivo vagona ndosvika kuma5 Ichokwadi sekuru. Ichokwadi ichocho. Mkazi mbozi ndi adabanga libe. mukadzi umwe chete ndiye akabereka umwe wacho vese havana Ichokwadi sekuru. Tangu nanyanga bali mkazi mbozi anangu ajulikira kubala. hanzi sei kuti angabereke mukadzi umwe chete vamwe vese varega kubereka Aiwa tizipo pasekuru ngakuti tsanamudzira. Kurati pamwepo pankhala pana nkhani yakuipa kurati ankhala kubala lini pomwe. hanzi noti papa gara paitaura nhau yakaipa ichitoratidza kuti iye abereke futi Ichokwadi sekuru kana mukadzi anaye anifunga kuti achamuberekesa. Mafurikana tathandiziwe nkhani mwe nkhale kumalamala. hanzi anofanira kuti auye kwasekuru abatsirwe nauyo igare yapera Tazvinzwa sekuru. Ate wepo pomwe. kana iweyo zvekare Nkhani mwe nkhale kupata pomwe wana wako wepo. hanzi nauyo ichabata futi kuvana vako Tazvinzwa sekuru. Kuzimba. wandinzwa Si wana wako wepo ngakhala ndikuyangana pomwe palibe akazi. hanzi vana vako ipapa kana tichivatarisa so havana vakadzi Ichokwadi sekuru. Ndosaka tauya kuti mutibatsire dambudziko iroro ripere. Wana ngakhala lini bwino mumuyi munadzokipa ikhala chisenzekesera kuchitowa akazi anango achitowa muno. hanzi vana vagare zvakanaka musha kana musha mune zvakaipa vamwe vachitwa vakadzi vamwe vachitwa varume handiti Ichokwadi sekuru. Mutibatsirewo sekuru. Ana zina rutiza naimba. hanzi anesa kutiza nai ndiani Mwana wangu. Arukwana. ari kupi Varipo ndakagara. Pana tinazisa nayo munangu andokhala ndikupeza imbamu. hanzi pana tize nai umwe wandiri kuona Chezana yakafa mai manje apa. Adokeseri hanzi akafa Hongu sekuru. yang'anani nkhani yakupasirwa madzina umwe yakukhala kupasirwa dzokipa. hanzi tarisai nayo kupana mazita tarisai nhasuno yakupiwawo zvakaipa Akakhale na galimoto. hanzi angane motikari Hongu akachabva kutenga motikari yake. Idapita kukwe. Idapita unasaswero. hanzi akaenda kupi akaenda kuna saswero Hongu sekuru. Hatinatombeiona takangonzwa tina saswero. Zvinkhala zvipezeka mukukhala zvikuru. hanzi zvinowanika mukurarama mazukuru mukugara
nkhani imwe tingakhale tikulewale nkhani zizinji. Asi panayo atitaule runyawo zakawanda. Sindikufuna tizvakuvala zvamudabwesa zvibwere nkhaniyo yakamba yadapasiriwa umweyu yatizana imwe ndikufuna tikhale kuichosa. Asi ndudati zvamakaya nazvo zvokupfeka. Tudati nengi tibvise kamba akasirwa uyu musikana muzukuru. Pana nkhani nangu yafarasimente ndikupeza pamwe yapasuwero mbani. Asi pani nawe rufu ndikona yapasuwero ndiani? Paswero. Hii saswero ndiye anizitachite mumusha. Dzina ndaliwa walimba ulibengoro. Asi zitana ndataura walimvereka tauna. Pawananya sokurudisa se. Nzukuru ndaliwa tata. Asi muzukuru ndataura chiti sei? Kadonge first week. Iyo mzazi yangu. Arbo. Arugumba. Na wetu mwe. Anga si shosho. Pakiwe munziwa munzalinga. Asi pakwe muno muziwa ila muziwa. Muningina wangu akashaya kumashuri. Sindo ndukhala ndikulewa dzikolo. Anga ndino zvandikubvunzira zukuru. Asina kunja sino. Muningina wangu akashaya kumashuri. Si nyama yanje ndukhala ndikupeza lepezeka pomwe mwazi mwe. Asi ndikuona futi nyama yake yakawanika iri muhozi zvekare. Ichokwadi sekuru. Awusukunyeba iko. Ufite obwino umwe kuti kudya muntu kutenga nyama pomwe kuita kuchongozi. Anzi uloyi wakanaka ere iwawo kuti kudya munhu motora futi nyama yacho pamandira muhozi. Aiwa zvakashata sekuru zvakaitika chaicho zvakutaura sekuru. Ichokwadi. Yakabviswa nyama yake muhozi. Grace mbani. Anzi Grace ndiani? Iyo hanzvadzi yangu. Mwana chata tsikiwa na garimoto. Anzi mwana wake akatsikwa nemota. Ichokwadi sekuru. Nganana. Anzi tarisai ona vazukuru. Mwenseni mwezi ndukhala nkhana zafarasimente basi. Nese musha munongogara mune nhau dzerufu chete. Daiki mbani. Anzi Daiki ndiani? Muzukuru wangu mwana hanzvadzi yangu ndayakatsikwa nemoto ache. Nkhala mukumbesa tsitsa zikulu. Anzi munosatsitsira zukuru. Kukhala kwamuchita kumweko. Anzi kugara kwamukuita ikoku. Nambodo kukhala kubwino. Anzi akusi kugara zvakanaka. Muzimba. Mandinzwa. Aiwa tikuzvinzwa sekuru. Tibatsirewo tivazukuru venyu tibude mudambudziko iroro. Tanguranya nasakewa mwe muri kukwera nawo. Anzi sei ana zakeyo hamuna kuuya nawo. Ana zakeyo akadzokera chinzi tikaenda kumabasa. Singazo ache ndukhala ndupeza adachoka mimba pomwe. Anzi mukadzi wake ndiri kuona akatobuda pamuviri zvekare. Tisingazivi sekuru kana zvinhu zvamai manje ipopa pane charachitanzve. Sipo dakhala kudachoka pana sete ano pomwe. Pana sete mwezi. Anzi pakabuda pane 7 months. Aiwa tinotenda sekuru. Sidu nkhani mweyo ungakhala kudziwa lini nkhani zizinji nkhani za muntu zinofunikana timuoneke chiro achikhala kuzvimbira weka. Anzi nawe dzodzo iwo wakaziya nokuti zvinotoda iye muridzi wenhau yacho aripo achizvinzura ega. Aiwa tazvinzwa sekuru ichokwadi. Pitani mutenge zvokubvala zvomuri kuesa ndikuthandizeni mpite kumwenzi kuti. Anzi torai zvamakaya nazvo zvokupfeka mubatsirwa nasekuru muende kumba. Ndifuna kuthandizani nkhani zimwezi zikhale zokumalamala nkhani yofiti muyi ikhale yokumalamala. Anzi da kubatsira nhau idzodzo dzigare dzapera nenhau yeuroyi mukati memusha futi igare yapera. Aiwa tatenda sekuru. Pitani mukatenge tibwere. Anzi torai henyu zvinhu zvenyu muye nazvo. Nyama panga njuno ndiwe.
mukoma wangu mwana wako mkuru. Alifiliseri bongo. Azakafa zvekare. Akafa zvekare. Mkazi waje alifiliseri bongo. Mukadzi wake akafa futi. Hongu sekuru akafa futi. Alifiliseri mumachibomba. Adzakafira mubhazi. Hongu sekuru akafira mubhazi achitobva kwari kuya kundokumusha. Nezibedi mai. Muningina wangu. Afrika na nzabwele. Anzi akudikana mudali pasekuru. Azvinja sekuru. Ngani khani nomutandizo lomwe. Ai vanhu vanoti ndimubatsire baba. Pana mkhani andikhala ndikupeza kumambuyoko adambakhala kulwala na mesi. Anzi ndikuona pane nhawe akamboitika kumashure akamborwara nemaziso. Munyendo pomwe. Vakumbo futi. Aiwa chokwadi sekuru. Ichokwadi ichocho. Palibe mkhani zizinji zandikhale ndikulira pamwe palekera ndikuchosereni. Anzi handina nhau dzakawanda dzatotaura pabale kaindi kubvisirei. Tatenda sekuru. Ndiri mutombi, ndiboito, Yeah.
nzukuru ndapasira yani andakakudza mzukuru wakasirwa chii Pamba. chabwino nzukuru zvakanaka mzukuru so panopo ndofuna kutsudzula muyi wako kale mboko kwata mabwinobwino hanzi pane zvoda tiri kusunungure musha wako ugara uri zvakanaka Notenda si seven. muyi ungakhale lini bwino chikhala nzvokipa tenipani hanzi musha ugare zvakanaka iwe kana chigara zvakaipa so iwepo palibe chakipa si nkhani idachitika yakuipa yakupagwasirwa dzina basi kupasirwa tinseni hanzi iwo hapana zvawakaita ndavakaitika ndeyekupirwa zita kwawakaita Notenda seven. chabwino nzukuru hanzi zvakanaka mzukuru omwe zvimba zvikhale zvokuchoka panja hanzi izvi ngazvibviswe zvinendera zvipanza chitando kufurumira zapano atedzensene mba zvokupanza zisiwa zvimwezvo zvese ngazviende pansi atandisene achida zvokukanwa kufurukumisa vamwe vazukuru vanonkhani yakureva palibe hanzi baba vazukuru pane nhau yekutaura here kana kuti hapana aiwa sekuru hapana chatinotaura ndinotenda nokuti chenesa kwamuri kuita kuti vanhu vakanaka mukurarama kwatiriita tatenda sekuru una mafara yakufuna kureva pana nzako nkhani dzapata pomwe nkhani zimwezi hanzi une mashoko here kutaura kuitira kune vamako vanazobatawo nhau dzakafanana nedzodzi mashoko andingataure pamusoro pezvo zvisekuru kubata chakaipa kwakashata siya mangwana zvinotambudza mhuri dzako tatenda sekuru yoko nzukuru una mafara yakureva kuribe hanzi iwo mzukuru une mashoko ekutaura here kati hauna Pata pachina. iwepo Ndina chandinotora seura sinongoda kuti munhu sunungure ndo anogara zvakanaka mimba yangu. chabwino nzukuru hanzi zvakanaka mzukuru pamwe padzukuru pana nangu anthu anofuna ndithandize munkhala mukakhala machoka panja pale ndikakhala ndamatizirane kukuthandizani mwenseni munzabwera njogwasirani munkhala hanzi pane zvomuchambonogara panze apa nengi pana mwana kushandirwa zvekare vari panze apa saka kana wapedza sekuru vachazokubatsirai nemishonga Tinotenda. ndikhale zvokumaramara pakhale papalibe palibe zvigare zvapera pagare pasisina futi funa timbumba yetseni ikhalembo kuno bwino ndati mhuri yese igarewo mune zvakanaka ati ukakhala mapatambo kubiri ikhala kubiri ikhale kupezekambo hanzi kuti mariyo kana makabatawo mari yofana kubatirirawo zvakanaka ichishandawo zvinooneka Tinotenda. chabwino hanzi zvakanaka ivazukuru pamusoro vesekuru ini ndoda kubvunza pana ava vakatiza vasina kuuya toda kuti izvi vatambudzi zvinhu zvese zvipiri mudzinza chabwino nzukuru ndinkhala ndikukonzera munkhala hanzi zvakanaka muzukuru ndiri kugadzirira mishonga ndakhala kubwera wenseni tinkhala kuti chose hanzi vanouya vese ndinozvibvisa ndatenda sekuru nomushonga wangu wesekuru wokuvakidza pachivanze pangu kuitira kuti wayamba pomwe nzukuru hanzi watanga futi handichada kuti vatambire kwanga panga sekuru kutosere vadhunango kufuna zvinango Misira zvino, vanditambudza vana vangu vaite umisha sekuru ndinochema ndibate muzukuru ndiri mupenyu chabwino nzukuru hanzi zvakanaka muzukuru zviribe kuipa nkhani yakuranja bwino hanzi hapana chakaipa nhau yakutaura yakanaka nimkonzera ari pamwe pakhalembo kuno bwino hanzi ndokugadzirira kuti pamba pagarewo zvakanaka ngumba yako iyambe kuzirimbo kuno bwino mhuri yako ubvatanga kurarama mune zvakanaka wana khalembo akubwera pamwe vana vari masango vapoti vachiyawo pamba yangana wana kupita ari utabwere kumweyo palibe achitarisa vana kuenda bva vaendera tudzoke kumusha vachadzoka vana ichokwadi chocha sekuru khale jimbani hanzi kareji ndiani mwana wangu ndesecond bone yangu chabwino nzukuru hanzi zvakanaka muzukuru ninkhala ndikukonzera mankhwala wensene akhala bwera akhalembo pamuye afrikana ndakhala kuroora wensene hanzi ndinogadzira shoko kuti vese vanotodzoke ngati wemusha vanoroora vachiroorawo atazvinzwa sekuru mfuna lini muroora pamusha hanzi amuti muroora pamba here ndikutonzwa kumuda muroora toshauza kuti mhepo dzinosunungura sei kuti vana vangu ndibate umwana wangu uyu mwanasikana njoka ndakhala ndikuchosera nzukuru hanzi njoka ndakakubvisira muzukuru ndoeda chisene zvimwe zvikuti mbumba ikhale kurekera kukhala pamweyo hanzi ndoikonzeresa zvese izvozvi kuti mhuri isagare pamusha sipa akhala kukwatama pesena akhala kukupata iwepo sika atakhala kukuza kuti pai rikhale rumuza akhala kukhalira nadzo ndima basi
Saka iwo kwese vanofamba vanenge vachikubatai asi kuti baba tingawaudzi iwo vanhu vanongogara nazvo mumoyo Zvimbo. wazvinzwa Kara kubwera pamuya nkara kuna tingapita lini pamuya pafika. kuti vazoenda kuti wawe pamba ambva ta isisa zvingaite tingaende pamba pemuroyi Awa ndinotenda seko. Chakuno ndikurutsizuka nenkara nekukonzera mankara. azvanaka zvikuru sununguka henyu sekuru anogadzira mishonga yenyu anditi Ndinotenda seko. Ndakano mbacha dzangu dzese sekuru amene kuti dzanga dzida kugadzirwa here. Mbacha dzangu dzese ndakanzi ndiye nadzo kuno. Chakuno ndiro ani zvakanaka muzukuru ninza kuthandiza. asi unobatsirwa Ukafunikana pakwera kuzvipitisa zvensene kwabwezi nakabwezi. vafanira kuti vauya uzvipindisa zvese vamuchete kamwe chete Zviri bekuipa nemuthandiza basi. hanzi hapana chakaipa ndokubatsira Aiwa, ndatenda sekuru. asi zvakanaka Ninza kuchemera wanza kwera. achazokudaidza uchauya Ndatenda sekuru. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.